I'm 30 years old and I've been married for 8 years now, but I feel like regretting marriage to my husband. Handina kana connection naye and zvakabva zvatanga kuita worse paakatanga kuita zveviolence kwandiri. Haana kana respect yekuti pane mwana anongondirova kana kundituka zvinyadzi pamberi pemwana. I try to tell my family about this, but vanongotishinga ndozvinoita dzimba. Haabvumi kuti ndiende kana kubasa. Pabonde anongoti bvisa hembe tiite no romance. Anototi wakafambira kukwirwa chete pano. Zvelavi Davi, I try to show him kuti chinonzi rudo chii, but anotokuudza kuti hazvimo mandiri. So one day ndakabva ndaona foto rangu rakasungwa nekajira katsvuku. Rakanyorwa kuti ndini ndichakuroora. Apa madananira atakaita, ndaingoti ndezvekungovaraidza because I was dating my ex-boyfriend, but aiva kure neni. So one day ndakangomuka nekuramba mukomana wangu uya pasina kana reason. Izvo ndiye anga andiendera kunguo tsvuku. Now I'm tired, Vedwe. I don't know what to do. Handichada marriage iyi, Vedwe, but ndinotya zvekupa vabereki BP because they believe kuti hakuna munhu anosiya musha, but they don't know what I'm going through. Help me, ndoitawo sei. I'm dying deep inside in stress.